Ini sei sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutakwa ndikutaka kudai nyaya yekutanga iri kutenderera ndiye kusouth africa zvokwadi let me say kune vanhu vese vari kudurban stay safe nekuti zvokwadi haungati uku wakarumwa muromo sechigusvani uku uri kutsva zvisinichi nemoto nekuti tine denda riri kunetsa izvozvi vanhu vari kudzingwa mabasa vamwe ari kumbomisiwa unhu tichimbomirai vamwe makambani ari kuvhagwa moona manje wochio kuti saka cheuviri ndochiwanepi nhai jehovha musi kwedenga ukuwo kwanzi zuma wapinda mukati mechitokisi tizive kuti idzodzo 50 days uchange achidzigara pai uye kuti mujobheg here kana kuti mudebheni kana kuti pai munosocial achandoza nechekuti wakapinda ukandonyora kuti ini ndinozvisaira kuti ndichambopinda mukati mechitirongo asi nekuda kweizvozvo vanhu vakambonyarira mazuva ekutanga ndopapabuda vanhu 5 vangu achiita muprotesto kuti aiwa isi hati kuti chi budisima vapinde mukati mechitokisi hino nhasi izvozvo kudebheni kutakwati kuti mota dziri kungandunga mota zvokwadi kuita mavivi emoto ini ndochifungwa chaka imi mavhongoma ose ari mukati umu mumarori umu hadzisi mota dzee dzatengwa nevanoga kuti lesei vari kuno kuzimbabwe vachiti ndakatenga mota yangu kudurban kana kuti wokuda vari kumozambiki kana zambia handizozivi ipapo kuti vanoshandisa sei mupoti here kunzi tinotora mota dzedu kupi kudurban vanhu mota dzavo dzaidzoupisiwa saka ini ndochifungwa zvino kana ava vakapisa mota idzi dzakatengwa nevamwe vanhu vari kunze kwenyika uko who compensate the cars kureva zvekuti munhu tomboti for example uno muzimbabwe ndakata seni ndatenga mota yangu ye$3,000 juti zvese wati wati ndabhadhara paya onzi mota inongosimuka kupotiwekaya kana uchinge wabhadhara juti saka vanhu vaya vari ikoko ava ndo vacharipleisa mota iyi here sezvo kuno client sandadi ndareceivha mota imhosva yangu here nekuti vanhu verori iri pavakanga vachiunza mota kudai vakasangana maprotesta maprotesta ndokupisa mota dziya mota ngadzinake idzodzo vedu vadi kura nhema saka ndo zvandiri kufunga right now kuti who compensate vanhu vanenge vakatenga mota idzi and kambani ichangoti hazvinei nesu here kana kuti vachadzokera kumainsuranci kana tichichaitika ipapo iam not so sure about that its a worry nachofunga kuti saka zvivafamba sei kana chi zvakaita sezvezvi zvaitika vamwe vakati vedu vanhu vekukokuka handisi kuti vanofunga sei saka kana unawapisa mota then what zvikanzi no vakakoniwa chinhu chimwe chete pakuti vaifanira kunge vakagara pasi vochiti zvokwadi mu8-year-old tingachiita here kuti undogara kuseri kwechitirokisi kana kuti toita zvekutaurana kuti wopuwa mumwe mutongo usiri wekuti wagare 15 days ari mukati metirongo vamwe vakati irongo muvhu yakaitwa negavhumendi yekusouth africa zvikanzi nevamwe zvakare kuri kungoda kungonzi taseta example here yekuti tinogona ngokuvharira museri imomo hazvakana basa nyange wakanga uri mukuru wechii former president voinda kundopfigirwa 15 days zvokwadi vari ikoko zvikanzi nevamwe zvakare hino manje mazuluka haana kuziva kuti kudivi rekwazulu natal zvinda kumusoro ko kune sapoti yakanyanya yaiva vazuma vacho ava ini zvemaatokeoiko handinasi kuzvisa aya macomments andandopatana dzada kuvisa kuti saka vanhu ava ukachawawo kubva pakuti chisvikanzi vanenge vane masapoters avo nokuti vanonga vachanzi free zuma ndo zvavanenge vachiita vanhu ivavo vekupi veikoko kudurban saka ndochiona nezvirori zvekusipa kureva kuti zvinhu zvese zvinotezera zvazvimwe mweya nezvinhu zvese zvimondemwi nezvinonaka nezvehwitsi zvose zvadii zvatsviramo mukati memota ikutakwati kuti kudai zvangandunga hakuchina chichasvika chichagosvikepi kudai angachitoenda kana kusipa hekera pick and pay I don't know dzimwewo mota dzazvitsva dziri kokoko handizi kuti dzanga dzine mabhisikidzi here asi dzatsva moona manje ndikati zvinovedwe kana zvadai zvinozonakidza here ndo nhau dziri kuitika kujonuko ukuwo kukuku kwanzi vamwe rinonzi ef something something yered tishirts vainda kupi kubhodha reku kuswaziland vochitiwe imi vekuswaziland imi ipai vanhu marights zvakazvakare toti south africa zvikwadi kana kura nhema inogona kutokutongerai nyika yenyu sefanika south africa aona manje saka hanzi kuti iyo yazoperera kupi asi vanga vavhara bhodha nekera vachimacha vanhu vaya vejoni.
Kuti kwa kwanzi kwa masoja mamakanga achipula mani mapuchista. Iwe South Africa kani muda utijahiza. Inoka na imi manzi mashetuka boda. Mashetuka boda mavampu kasho kwa adiku takuvampu kila kwedu. Sika chile gati kutungire nyigenyu. Mwoshi itashatu kuda utimite. Paya wanimaraja shakashu shakashu. Sika nasi kutu wacha ashtachi abaidele. Kana kutu wacha ashtachi consider kuti. Vange bachipa anu whatever. Kutu kwa South Africans hae. Noka na wakati kutanga kupisa ya robot. Hakuna noka rapu. Wakatanga kuti kupisa ya kukwani mapomba wekira. Mapetru wa ya. Unga wabata. Habati wivan vayendo. Na mziko kuru chesha na South Africans. Hawakwasi kubabata. Hawakwasi kuwaudza anything. Whatever they say. Kana pina mstriti. Ndichocho. Mwela manji. Ndiyo kusena kwechi. Kwezime nyika. Kala. Ukukudziza. Tuwachi vapo, tuwe inda apane na huu zozizi kundi zao vya sidi masi zekuti wakati kwa mbota uli wakati wakati wakati. Muna wani makulumangani wakati. Hai wa ini meni ma, shikanzi ni wangu shakari. Shokuwa ni wako ma evivi, waka nyura wakati. Ini tulikati makuruku makuruku tichira shiripu mge letu wopa sisi chii. Jwene mene kuti kwendo kuya kukasa wa shakati. Sakawele ni kwa chiti yeo danya tandri kaenda kadiru ndide gei. Umura akati wenda damwa panu. Data tukwe gini wangu kutanzi. Huye huye mwune mashurari kunu. Shukanzi pamberi niku shantra. Basi neke razi singa badari kana kutinga mota. Mwune maji. So ndoshe shume shunu shantaka wuna mastritu umu. Saka shukana umu. Je basa re. Shukwa ni mundu uzeri kutinyangu wakazi mareo kwa ni makoche. Uzo chinja chimu ndiro menu. Zo chinja chimu. Zwa pera nindiro tatambri hindi yake. Zo chinja chii. Pakuti iwe mangbana ukulane mbewa isinaka na munu. Teki na abo mburu hamu chungu da kutase. Ngo ni mazeni mazeni. Uyu anonzi Patricia uya wonyera zvakare kuti zvokwadi kuti mwana wake rangu uri ngori munhamo zvokwadi nemadzoga dzoga tipei mavhi 11 akaita sani sana madamekira kuti vakasita 1 million ini ndochifunga kuti ha zvokwadi atikurani pa internet there is always this one anenzi flourish then this one overhands comparison. I have no idea so far so good why it's like that. Or else it's supposed to be like that in this line of the industry. Kuti uyakadai, uyanofana kudai. Kana kuti uyakadai, umwabudisa wa hebe. Zvokwadi GPC Sket. GPC Sket nechangu ne top kodzi. Yekira ndiyo akakopera nikindi akakopera nikindi. Kati ya, kune mwagasia wafarisa shopere kuti inichitoro. Na asika ndikabina mnu mangwana mnu nonzi peshe za afanu kia ostra mnu. Nekuti doka wakatinga suru. Shikanzi, why is akafana na kufaku top to skate to jump? Ah, hey, this world, yeah. You know, in the grand grandma, you know, poor fellow, second, poor dog, what? Ha! Wow! But when you go compared to that extent, I don't know. Or maybe they bought these outfits. Very they say, how do you know? Kana kuti vakapoma gifts pamwe ne same company unzi oi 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 saka ino voramba here. It's an example. I'm not saying ndo zvakaitika chesho but it's an example. So you know ndo zviriko ikoko vakati hey kala yacho haina kunaka imwe spirit of godore rokuti moto yacho kala haina kunaka hey vakadi kusakala yakati zvikanzi hai kuti chazviona manje manje ninge kuzina tingesa vamwe vakati hai wao ari pimapepa acho ni kwakuda ngo booster company iya yakati mina I don't know if it's marketing. Well, congratulations, it's working for them at the end of the day. Nekuti munhu wose wasira achizvitaura saka navachangopora kuti let's say for example $1,000 for marketing that car. Mari yapinda mukambani, mari yapinda chi mumba. Hino da kutoti hey ndimadzake hey zvikazodi vamwe kati kala yacho niyoyo what color of this color is that. Ah vanhu vanhu pa internet ndinombonyanza kuti yes. Ah, tichi, dobo za shunja hawanda. Shuro nakiza. Shukuchu zungo kono mpote. What? Mwane mente, dobo za shunga yisho shosho. Shatine jisanga na nishishi ma streets. Ay, dobo za sa angusa nangana mwge na shonika kutu kudi. Tirimo mkudzi za umu. Tirimo shukwade mkudzi za tikula nema.
tichiti congratulations na chikomana JP nekuti album lanje yake ku getaway kwa chikoko nangwa na ukwasa kuti sei kuti ndinge ndichikuinda ku getaway asina nasa kuti maposta ndiko nachitendera ndomwana wakashinakirwa ndikabva ndaonawo zvakare stimela ndabva ndawa kufara sikambe pandona stimela kuti stimela wakadzoka tiro zvitina zvingamboiti izvozvo ndozvese ndingangokwasa kutaura mukati mevideo yangu chakubata zvakare pachikamu chinotevera.